Kuendelea kuti ndo property yawo yachatore chiyo havana kuzoita state chiyo but nhasi pamberi penyu ndiye pfuma yaudzwa nani natete wacho but anyone else guy anyone else aiyo yakanyorwa musase kunyanya kuti hawana kuenda kopi yawa but yakanyorwa musase 17 aifanira kupinda musase 17 but kaita zvazopinda musase 17 nemaka yekuti uye akakomplaina kuti ndasevhwa nhasi pano padare ndinouya musase 24 nhasi 24 chakangu but ine date ranhasi guy yachino date ranhasi nekuti hawana kuenda kopi yawo chete vangosiya kumba saka zonyora kopi yawo kana kuti ipindi uye kopi yakatona yakasevherwa panapa defendant alright taure makakuita isisofenya mpinditi ndakambira satete vakero rainyambingiti saka takanogara pasina nehanzvadzi vachiti endai munosunge mari dzoni saka zvadaro saka isoni vatovaatinini hachakwanisi kuti nditongwe zuva ranhasi zvazvo next week zuva 24 saka nhasi wacho haana kufunda kuuya saka isusu tatiregai itongwe nyange asipo vatoda mombe 4 ino nembudzi 3 handira dzenyu yakakubvumidza kuti moyo inonzani Thompson anauya endawa iyi auya makuseni saka wane mwana ari kurwara wadi kukumbira ona marwara muziwapinda okay saka ndiye wandakanotaurira mafambiro mwana wenyu here uyu mwana wayanzvadzi mwana wayanzvadzi saka ndiwo wakandituma kuti mimi sezvo mwana ari kurwara tete chiendai munondimirira saka last week ndakauya pandanova pafeedback yatakataura munomu saka ngwandiudza mombe idzodzo nendidzina iwa dare inoda kuiswa here naapo obadachi wakaisa mombe ina nemudzi 3 inodaira kuti mombe ngadzive yatofuta ane dzakambobvisai katinone handichazivi kuti nyaya iyi inogona kupinda iri pfuma here kana kuti madamages bosikonzero lasaakaraswa kunzi uyo angasina kuroora zvese zvazvo zvezvikomba saka ingatopinda iri madamages papa nemukadzi wemunhu alright ndo yazoyana natezvara manje wakuda kupfuma kuneo okuwa madamages okuwa madamages because kwapfuma zviti because wayanga vangogara nemukadzi asina kuroora kuti but akabereka manje nemukadzi granted vakumweka mwana wavo awanikwa nechikomba handiti mwana wazvo awanikwa nechikomba vaakudzoka kumukwasha manje vakaberekesa mwana wacho saka mwana waihurika kwasha yakambobvunzwa kunzi ne waita 15 years usina kuroora saka ndakaenda netsvakirai kuno $20 wakairamba handangaritolekera saka tezvara waibva kuharare wataura kuti mari ichangoperera pabhazi chete kai indanobetsera kuti sinzirana tezvara vonomari kubva kuharare vaenda zvaenderati vana kuzodzoka
but taakutaura isusu kuti mwana wavo wazowanikwa aine chikomba arwadziswa, uyu murume futi arwadziswa nekuti anga aitodawo kuroora vakaramba. Ndopaane nyaya yacho manje kuti avakuchida kundomurwadzisa futi arwadziswa nemwana wavo futi andoenda kundorara neumwe murume nenhau yekuti haana kuroorwa. Amurupona yakatozvishonga yakanotsvaga murume ndoakudarora yakatotsvaga wapuwe mombe wane madhameji nembudzi nhatu dzemasungiriro wano. aiga saka saka tatikumba kubvunza kuti mombe wani iyo inopiwa mai zvinoenda hadzo kuna mai kuenda kuna mai mombe yacho nekuti mwana wavo mune vamwe wakwasha wachabvisa iyo yaya mai nekuti akaba paine chimwe chikoro saka itudzwa anifeya kuti todi tomuomesera iye aomeserwa nemwana wenyu futi mwana baba rutorwa futi kune chimwe chikomba muchandozwa ikoko nekuti atori nechimwe chikomba chaatori nacho chine taxo anobvisa mundu wani Revenue makosti kuchera kuenda default judgment nemari inoparadzira sekuza pana painozokwana masamoni enyu mabhadha mari $20. tabhadhara masamoni mai 120 nenyaya iyi musi wefriday wati makabhadhara mari saka 6 ne20 saka $80 ne40 nhasi mabhadhara ndi saita confusion masamoni $60 andika samoni default $60 dari $20 transport anoti unokwira mari kubva kwamama tataita confusion musazibatanidze Thank you.